Rine basa here kumbotarisa zvakamboitwa nemunhu wako kumashure, asi iwo uchida rudo rwanhasi kuenda mberi. Past yemunhu ine basa here kana kuti yakakosha here? Nekuti vamweni vanobva vati ingori 50-50, nekuti munhu anogona kunge aine zvaakamboita asi otendeuka, kana kuti akadzidza kubva pazvinhu izvozvo zvekuti haachazvidzokorore futi. Kozoita munhu wokuti haana kumbobvira aita zvinhu izvozvo asi anogona kuzozviita kwauri nekuti mwoyo wake wanga wagara uchida zvinhu izvozvo asi haana kumbobvira awana mukana wokuzviita. Saka vanhu vanobva vati i50-50, asi i50-50 zvechokwadi here? Past yemunhu ine basa here? Pachannel ino tinodzidzisana zvinhu zvakakosha nezveupenyu. Saka kana uchangobva kusvika, ndapota ndokumbira ugare wasubscribe kuti uzowana mamwe mavhidhiyo ezvidzidzo achazotevera mangwana. Saka ndaakuda kukupa mienzaniso unogona kukubatsira kuti uone kuti zvakakosherei kungogara uchiziya nezvepast yemunhu. Chekutanga, kudai past yemunhu yanga isina kukosha zvekudaro, makambani akawanda angadai asina basa nekumbotarisa criminal record kana kuti zvavanozoita process yekuti unoenda kuma-fingerprints vonosecha kupolisi kuti munhu uyu haana here zvinhu zvaakamboita. Kudai past yanga isina basa, vangadai vasikaiti process yese iyoyo. Kozotiwo dzimwe nyika vangadai vasingatarisi kuti president arida kupinda pachigaro, history kana kuti record yake yakambomira sei. Ende tiri kutoenda kure kure. Ngatimbotarisa nyaya yemaheadman nemachief. Uheadman ndehwedzinza, ende zvinotozivikanwa kuti pakafa nhingi panoenda nhingi. Asi kana chichinge chajana chemunhu chekuti apinde, haangoiswi chete, vanotombofamba. Ende kwavari kufamba ikoko akabatwa kuti akaita zvimwe zvinhu zvakafanana nekudeura ropa risina mhosva, anogona kutadza kuti wapinda paheadman ipapo. Uheadman kana kuti uchifi wotopuwa munhu mudiki kwaari nekuti iye anenge achinzi maoko ake akasviba. Saka zvese izvi vanhu vanozviitirei? Inyaya yekuti kakawanda kacho history always repeat itself. Kana kambani ikatora munhu akamboba mari ari clerk kana kuti akamboita armed robbery, vomuisa pachisecurity chekuti anenge achifamba futi nemari nenhau yekungoti chete munhu iye aratidza kuti ari kuda basa, ane chance yekuba futi mari ndeupi? Uyu akatombozviita kana kuti munhu akamaintaina clean record yekuti haana kumbobvira aita izvozvo. Hamuoni here kuti zvinenge zviri nani kutora munhu ane clean record asina kumbobvira azviita than kutotora munhu arakutidza kuti akambozviita, nekuti hapana way yaunokwanisa kuziva nayo kuti akatendeuka zvechokwadi here kana kuti dambudziko rekuda mari richiri kutomunetsa ende rinombomukurira pane imwe nguva. Saka ndava kuchipinda manje mumarelationship kana kuti mukudanana. Nhasi toda kutaura zviri 50-50 pasina kana side randiri kumbofevhera. Ndichatanga nekuvasikana ndozoendawo kuvakomana. Ngatimbotanga nemuenzaniso womusikana. Iwo uri mukomana, wadanana nebhebhi rako zvakanaka mawirirana, asi pakuzotarisa history kana kuti kwaakabva wozonzwa kuti musikana wako achiri kuchikoro, achiri kuma-around 16 years, ari form 3, akambodanana nerimwe dhara ranga rine zvekuma-55 years, businessman wekuma-Rhine kwavo, zvokuti vakatombopengesana. Vabereki vake vakaedza kuvarambanisa vakazvitadza, zvokuti vakazotosvika paextend yekuchinja musikana iye yechikoro. Asi pavakangomuchinja chikoro hazvina kuzomboitika futi, ende zvakadaro hazvina kuzombotaurika futi kusvika pawazosangana naye nhasi maakudanana imimi. Asi zvaakamboita kumashure musikana wako zvinokuudzei nezvake? Zvinongokuudza kuti kana pakaita mari, musikana wako ari easy kudropa mavalues. Kana akambosvika paextend yekuti anoriska kudanana nedhara rine age difference yakakura kudaro nekuda kwokuti panga pangoita mari chete, zvinotokuradza munhu wako zvaari kana kuti mwoyo wake zvaauri nekuda kwesaidhi remari, ende kuti anogona kulowa mastandards ake sei kana pakaita mari. Ngachimbopawo muenzaniso womukomana. Iwo uri musikana uri kudanana nemukomana wako zvakanaka, asi wonzwa kuti mukomana wako akamboita almost 4 ma-incident ari close to attempted murder.
zvekurova munhu zvekukuvadza zvaizvai. Asi paunozoita research woona kuti pamaincident iwawo ese ari 4 mukomana wako anga asina mhosva. Paairova munhu kakawanda kacho anga atotadzirwa zvechokwadi. Ende wobvunza vanhu vese ivavo vari 4 vakarohwa zvekudhemejwa zvekuti vanotobvuma kuti zvechokwadi isusu ndisu tanga tabhaisa. Asi even vari ivo vanhu vanga vari wrong, mukomana wako achizorova munhu kusvika paextend iyoyo, zvinongokuudzei nezvemukomana wako. Automatically zvinongokuudza kuti mukomana wako munhu anotsamwa zviri over, ende kana achinge atsamwa anoreacta zviri unpredictable. Saka hazvifaniri kuzokushamisa kana mazogumburisana mava mumba akakurova zvekukubvisa ziso, akakubvisa mazino, kana kuti akakugura ruoko, nenhau yekuti waakutoziva kuti hasha mukomana wako dzinomukurira. Saka panapa tiri kudzidzei? Tiri kungodzidza kuti kakawanda kacho ukacherechedza mulife, pane munhu wokuti haana kumbobvira aita medha, haana kumbobvira auraya munhu, asi ukazonzwa kuti nhingi uya akauraya munhu, kakawanda kacho hazvikushamisei, nenhau yekuti zvaaiita zvine matraces ekuti anogona kudaro. Handiti uri kuona apa auraya munhu kwekutanga, asi kuuraya kwaita munhu kunogona kusashamisa vanhu, nenhau yekuti vanoziva kuti nhingi uya anodaro, vachitarisa zvimwe zvinhu zvaakamboita zvisiri kuuraya. Toenda futi pane mumwe muenzaniso wokuti unonzwa kuti mukadzi uyu haana kumbobvira aroorwa, itori marriage yake yekutanga, asi vanhu vonzwa kuti akatiza murume wake anga asina mari nenyaya yekuti angaona gweja ranga rine mari. Vanobva kuti nhingi uya anozviita. Vaziva sei kuti anozviita iyo iri marriage yake yekutanga, ari murume wake wekutanga? Vanenge vachitarisa kubva paunhu hwake, behavior yake yaaiita towards mari. Vanotoziva kuti nhingi uya nemadiri anoita mari, haasaimbogara nemurume asina mari aona mumwe munhu amupromisa kumupa mari yakawanda. Saka past kana kuti history yemunhu inokubatsira kuti uzive kuti munhu wako wodhila naye sei, kana kuti womuhendla sei, womuramba here kana kuti unogona kumumaneja. Zvakafanana nekuti waona kuti partner yako ine hasha, iwewo futi une hasha. Kakawanda kacho unoona kuti hazvizopindirani kusangana vanhu vane hasha mese. Koto imwe past yekuti inongokubatsira kuti uzive kuti munhu wangu saka ndaafanira kumuhendla so, asi pamwe pacho zvinogona kutokukurira zvekuti unogona kutosaridza kuti uno zvakakodzera kuti usiye munhu, nokuti unotoona mared flags ekuti kumberi uku kwauku hazvizondinakiri kana kuti hazvizondibudiri zvakanaka. Saka iwewe ukasatarisa past yemunhu uchiti past haina basa, chakakosha rudo as long as tichidanana. Kungofanana nekambani yapinza munhu basa ane criminal record nenhau yekuti ari kuda basa, iwe wopinza munhu mumarriage nenhau yekuti ari kuda marriage, saka past yake haina basa. Uchaona kuti uchaitirwa zvinhu zvokuti vanhu vese vanomuziva munhu iyeye havamboshamisike, vanenge vatoziva kuti ndo zvaari, asi iwewo unotoshamisika nenhau yekuti watozviona kekutanga, ende ndike kutotanga munhu iyeye kukuitira zvinhu izvozvo, asi vanhu vaimuziva havashamisike nazvo. Saka inyaya yekuti wanga usina kutarisa past yake, kudai wakatarisa ungadai wakazviona, ende ungadai usina kuzoshamisika sekushamisika kwauchazoita munhu iyeye paanokuitira zvinhu izvozvo. Handizivi kuti pane chamadzidzawo here panhau yepasi yandataura nezvayo. Kana painewo chamadzidza, ndinokumbirawo muratidzo wekutenda kwenyu kupfurikidza nekusiyawo masubscriber nekuisawo like, kuitira kuti vhidhiyo inoyi izobatsira vanhu vakawanda. Tosangana muzvidzidzo zvinotevera. Ndokutendai nekuteerera.